mabe uchinomuona opama attacks awa kuna Miss Red panguva inoi achimuti she is a sellout after aiwa akakombaila list kuZFM stereo akanopa Advocate Fadzai Maire akuti kuti mavotes akakolekta vanhu vachisapota Advocate Fadzai Maire akanomba the first award aiwa the politician of the year. Ndisapinda mashoko anobuda panguva inoi anoonekwa kunzi zvashika-shika ZANU-PF. Women's League yainzoratidza kuti yagumbirwa yaomerwa yoshaya toita sei after Advocate Fadzai Maire advocate vevanhu vapiwa this award. Ndoribwa subscribe like on the bell icon. ZANU-PF ichispenda mamillions nemamillions airi kuita vachiluza maawards. Tinoita pahendi yasenator Mabeu M Chinomona mudanyora chiti she is an embarrassment to the democratic space in Zimbabwe. Miss Red must resign from ZFM stereo or risk facing the full wrath of the law. Youths from all corners of Zimbabwe are already signing petitions calling for ZFM to sack this sellout. Mashoko atagwa nachinomona ameno kuti the full wrath of the law ndeipi inoprohibita kuti Miss Red akombaile mapose zvaangonaka zviringori free and fair zvisiri zvezeki achiuya panguva ino achikombaila achiti aiwa advocate vevanhu ndo vavoterwa nevanhu saka inini handingakwanisi kumbochinja zvinhu. Nawo panguva inoi vari kupa mhosva kuna Miss Red as if pamwe ndiye akavhota yet vanoteerera mhepfenyuro yake ndo vakauya vakamuvhotera nokuti zvinoitwa nezeki kuti ndo inoita architect ichibika-bika ichidii ichita sei but panguva inoi Miss Red panguva inoi angouya akangoti zvangodiwa nevanhu izvi ndobva atongozvibroadcasta mubva atongopa award. Zvinoratidza kuti zvanyasi kusheka ZANU-PF. Panapa mhero kana chiri chokwadi chiri kunzi mayouth from all the corners vari kusaina mapetitions vachiti aiwa ngaafaiwe iye Miss Red vachiti ZFM ngaimuona kuti munhu uyu she is a sellout. Imbonizai mhuri yeZimbabwe munoti kudii pamusoro aiwa pemashoko kubva kuZANU awa. Enda kumasection medu zafunguro enyu musango subscribe or like cheta on the bell icon.